One day, guys, tiverenge news. Atavele tonight. Ingwe. Oh. Iteni dzekuno ku 11 dzeku Africa. Alright. Vamwe zona news mangwana. Svika ipa 150, svika ipa 150 titaure news. Tiverenge news. Svika ipa 150 tiverenge news. Svika ipa 150 tiverenge news. Fungai mvundla pana atimanyiswisha togona kutaura mangwana makuseni pana atimanyisi togona kutaura mangwana makuseni zvatafambira atimanyisi ndichitauraika totaura kana mangwana makuseni chete togona kutaura mangwana makuseni uyai kuna hanzirise inzeve ichakangovhara but haicharwadzi ichakango una zvinoitigwa nelight isensa rodzimarega sensa rodzimarega magetsi angainda right taipapi tisvike panhamba tasvika panhamba love you chemerero pa love you ta 143 guys Katisvike pa 150 tiverenge nawo katisvike pa 150 kwai ngundu wakutofanira kuimba chinziyo ngundu ndondowari nchagadzira kanziyo kacho kanenge kachiningirira kusure kanenge kachiplaya kumasure achisadarika hande kunawo manhero akanaka vadikani hedzinoi nhau dzichiverengwa namusoro bhangu totanga nedzematongerwo enyika sadiki yakaramba kurekonaisa gavhmendi yezimbabwe iripo vanhu vesadiki vanoti gavhmendi hatisi kuiona yezimbabwe nokuti vakabirira havana kuita zvinhu nemutemo mazimbabwenzi emunyika yeSouth Africa akaenda kunoita toitoi vari mukati menzvimbo yePretoria neCape Town vachitoya variko mushure vachitadza kugunun'una kwavo vachikumbira kuti embassy yeSouth Africa ibatsire uye nyika yeSouth Africa ibatsire panyaya dzemaelections akaitwa kuZimbabwe. Vanotaridza kugunun'una kwavo vachibuda vachibvarura mari zvakasiyana-siyana, vamwe vachitamba vachiimba nziyo dzechimurenga, vamwe vachitamba vachiimba nziyo dzejiti vachitaura kuti hatidi munhu ngaaende inhenge. Takaenda nechepaZambia, minista wepo anonzi Haichilema vanotsiura nyaya yemaname callings. Mushure mekunge vatumidzwa zita vachitukwa, handizivi kuti nani, asi vari vakuru vemuZimbabwe vachivatuka nekwa pamazita, vanobuda vachitaridza kugunun'una kwavo, zvakare vachitaridza kuti havazvifariri, zvokuti vanosvika pakuzotaura nyaya vachitaura kuti aiwa kati pana nemazita, munhu nemunhu ngazive chinzvimbo chake. Nekudaro tinoona vana vechizvarwa cheZambia vachibuda vakabata mazitende avanga vakabata akanyogwa kuti vari kupokana nezviri kuitwa munyika yeZimbabwe, vachiti tiri kujidzana saka zvinhu ngazviitwe nemazvo. Zvakare vaitaridza kuti vari kumira naminista wavo vachitaura kuti hamutuki minista wedu, izvo zvinhu zvatisiri kuzofa takabvuma. Izvi takatozviona kuti panenge pakuda kuzotanga kurambidzwa kwokupinda kwevana vechiZimbabwe munyika yeZambia kana zvichinge zvakamira zvakadai, nokuti vana veZimbabwe vachafira nyaya dzavasingazivi idzo dziri kuitika kumusoro ikoko. Nokudaro tinongoti imi vakuru, tauriranai nyaya dzenyu muri moga, musingapinzi rudhende rweZimbabwe. Panobuda Simba Chikanza achirekodha mumwe wezvepolitics anonzi Matirare Rutendo. Matirare Rutendo uyu anove ndiye wakataura kuti unoda kuuraya president rekuZimbabwe wekuzambia pazvinhu zvakarekodwa. So nekudaro Simba anomurekodha achimumanikidza kuti inda unokumbira ruregerero uregeregwe, asi unoramba akatinya, akatsika chepakati. Matinyarare Rutendo uyu achiti handina mhosva yandakapara enda handina zvandakaita. Zvinove zvakare zvinokonzeresa kuti pave nokupokana kukuru pakati penyika mbiri idzi, zvikuru sei vana vechizvarwa cheZambia nevana vechizvarwa cheZimbabwe.
nokuti veZambia vari kumira nomutungamiriri wavo vari kuti uyu Matinyarare uyu ngaataure achikumbira ruregerero, asi Matinyarare uyu unowanikwa achiomesa musoro ari chigogodza chaicho achiramba kuti akumbire ruregerero. Kugogodza musoro kuomesa chikotsi kuti papata. Tobva ipapo topinda mune nyaya dzakaitika mukati meguta reHarare. Muparidzi weshoko uyo anonzi vaTalendi Chivengwa vanobuda vachiparidza shoko vachitaura kuti mapoliticians mazhinji ari kuda kuti ataure navo asi ivo havasi kuda. VaChivengwa vanobuda vachitaura kuti vakanguri vabvira kuti vachivingwa nemapolitician akasiyana siyana achikumbira mazano nemaadvice kwavari, asi ivo vanoramba, asi vanotaura kuti mirirai muchaona zvichaitika pamazuva ari kumberi uko. Vanobuda zvakare vachitaura kuti I told you kuti there's nothing like free elections in Zimbabwe. Vanoti ndakavaudza kuti ngavateerere Mwari chete. Ende zvakare vanopindura vachiudza vana veZimbabwe kuti imi vana veZimbabwe mugare muchiziva kuti Mwari havana kukanga mwai. Tichipinda mukati menzvimbo yeGokwe kuna chifu vanonzi chifu wezhe vanobuda vachiwanzira Cooksman kamukomana kafupi kesisi kaya. Vanobuda vachitaura kuti iwe CC, iwe Cooksman, chii chaunotaura nezvepolitics chaunoziva. Vanotaura kuti dzoka kuno kuZimbabwe uzovhota. Chikomana chifupi chinonzi Cooksman chakanga chakatungamirira zvagwa zveZimbabwe paprotest yakaitika kuCape Town. Vahwezhe vanorasha muromo vachitaura kuti uya uzotaura uzoita zveprotest uri muno, ko unoitireko protest uri kudya kwevamwe. Vanosvika pakutomudeedza zita rekuti fool vachimudanira kudaro. Nekuda kwekudaro hatizivi kuti Cooksman akazogumbuka here kana kuti haana, asi ndinoona sokuti Cooksman pane zvaari kubika chete akagumbuka, nokuti baba vakuru ava vahwezhe ava mudhara mukuru vanonzi chief ava vakatobuda vachiwanzira mwana murume mukuru akadaro. Hamunyari here vahwezhe? Tobvapo topinda mukati menzvimbo yePretoria. MuPretoria mune mukadzi wechiZimbabwe akabigwa mwana ipapo. Mukadzi uyu wechidiki anotaura kuti kune vanhu vakasvika vachitaura kuti kune NGO iri kuda kubatsira vanhu vane vana vanotambura vasingawani. Mukadzi uyu anotaura kuti vanhu ava vakati ivo vanoshandira NGO iyo, naizvozvo vari kuta kuti vabatsire iye nokuti vari kuona kuti zvinhu hazvina kumirira zvakanaka. Nekudaro vakadzi ava vanojuta mwana uyu voti tipe hoyo mwana kuno timboenda naye tinomuregister kuvanhu veNGO, then tinozouya toona kuti takupa mwana uye tichikutora kuti unopuwa zvinhu zvemwana. Vachinda nemwana kudaro vanotaurira mudzimai wechidiki uyu voti isu takuenda kunonyoresa mwana, iwe chikwira uinde kune chimwe chipatara chiri kure nekwakanga vari, wozotifonera after 3 hours tichikuudza kuti tisangana papi unopiwa zvinhu zvemwana. Musikana uyu unovhiringika pfungwa oenda kwaanga asingazivi kwakanga araigwa, asi apa vanhu mwana kuti vaende naye. Mwana ane mwedzi inokwana kuita 4 yekuberekwa. So anoti 3 hours dzakwana unotraya kufonera vakadzi vaya vanotopindura vachitaura kuti iwe siyana nesu, mwana tatotora taenda naye. So nekudaro tataura izvi kuti muzive kuti kune vanhu vari kubava vana kunze. Kubiwa kuri kuita vana kuri kuramba kuchiwedzera, kunenge kuri kutaurwa kuti kune mafambi ari kutora vana achiitisa vana kunze kwenyika. Naizvozvo madzimai munokurudzirwa kuchengeta nhumbu dzenyu nevana venyu vamunenge makaita pamunenge muri papapa. Tinokurudzira zvakare kuti madzimai musangope vana munhu vamusingasivi, chero zvoita sei munhu chengeta mwana wako woga, nokuti mimba yakagwadza iwe uri wega. Tichidzokera zvakare munyika yePick and Pay yeSouth Africa. Pick and Pay inorobhiwa nematsotsi. Matsotsi anopinda akabata magidi AK-47 obva asvika ovatisa munhu wese pasi, osecha vanhu vose achitora zvikwama zvavanhu achisecha mukati kuona kuti munei. Vanhu vose vakanga vari kutenga nevanoshanda muPick and Pay vanotoregwa mafoni wose, votoregwa mari dzose dzakanga dzirimo muzvikwama. Vanosara vakati vakavatiswa pasi. Varume vakanga vakabata magidi aya vachibuda vachienda. Izvi zvakaitika masikati machena avanhu vakatarisa. Hakuna kana mupurisa kana weruzhinji akada kuti apindire, nokuti pakanga pane magidi mbumburu dzakanga dzakawanda dzakanga dziripo.
tiri zvakare munzvimbo yeJoburg kumasowe. Pane pamapostori pavanopindira pane musikana akashutwa nepfuti ipapo wechidiki. Vari pakati pesowe renyika yeSouth Africa maZimbabwe yechipostori. Panonzi pakasvika varume vanove vakadana zita rake. Vadana zita rake achichekwa kudai, vanonzi vakamudambura nembumburu achibva atofira ipapo. Asi zvinoonekwa sekuti varume ava vanhu vechizvagwa chenyika yeZimbabwe zvakare vakaita izvi. Saka izvi zvinokodzera zvakuita kuti vanhu vemuSouth Africa vapedzisire vachingoti isu maZimbabwe hatina kukwana. Pese patasvika tiri vapari vemhosva. Ndisu tikunyanya kupara mhosva munyika isiri yedu. Vataridzi veSouth Africa, vagari veSouth Africa vatadza kugunun'una zvikuru nezviitiko zvakadai. Tobvapo todzoka takananga zvakare kunyika yeZimbabwe kuBulawayo. Nemusi weSunday kuBarberfields Stadium tinoona polisi ichirikitwa zvokurikitwa zviya nepovo. Vanotemwa nematombo, vanomanyiswa. Mushure mekunge munhandare yeBarberfields manga muchitamba bhora veHighlanders neveDynamos. Saka kurliwa kwakaita vanhu veHighlanders neDynamos 2-0 hakuna kufadza vagari vemuBulawayo. Nokudaro vagari vemuBulawayo vakanonga matombo ndokuchitanga zvino kuita kutema mapurisa vachimanya. Mapurisa akatanga achachedha achizvivhara nezviya zvokuzvivharisa zvokudai zviya vachidzokera shure vachivingwa nepovo. Vakazosvika pakuona kuti mutambo watsvuka ropa, vakabva vati chitsoka ndibereke vakamanya vachitiza nekumagedhe. Mapurisa aona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vana veBulawayo vakajamuka. Vanodeedza backup yezimota rinodira vanhu mvura inovava kuti riuye kuzonyaradza vanhu. Zimota iri richisvika panzvimbo rinotanga kuburisa mvura ichidira vanhu mvura inovava, asi vana veBulawayo izvozvo zvose izvozvo havana kuzviteerera. Vanoramba vachiuya vakawana uwandu hwavo, vakabata matombo, vamwe vakabata mabhotoro vachiposhera zimota iroro remvura kuti ripwarare. Nekuona kuti mutyairi wezimota iri kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vana veBulawayo vakajamuka unozama kurivhesa. Mukuzama kurivhesa mota yake zirori raifamba naro iroro rine mvura, unoinda achinopwanya mota dzakanga dzakamira mbiri paground, kupwanya zvokupwanya zviya, nokuti wakanga asingasaboni nokurohwa namatombo. Wakarohwa namatombo kusvika pakuti aita akati rivhesi sure oti endai mberi, oti rivhesi sure oti endai mberi, kusvikira azogona kurivhesa mvura shure mekunge yapera. Vanhu vakuchiuya nefull force veBulawayo, unozokwanisa kuirivhesa mota achinodambura rimwe zirori ranga rakamira pakati richinowira uko achikwanisa kuti arivhesa atize. Panozowanikwa pachisara pasina kana mupurisa wani akanga akamira, zvinoreva kuti vanhu veBulawayo vakawina. Chiitiko ichi chiitika kudai so, ruzhinji rweZimbabwe rwakafara zvisingaiti, kukafara kukati vana veBulawayo ava ko vadiko kuzvitira kune dzimwe nzvimbo zvavaita apa izvi, tisingasi kuti vaireva nzvimbo dzipi uye kupi. Tiri mukati menhau zvakare yemunzvimbo yeSouth Africa imomo. Todzokera kuSouth Africa. Kune mwana akawanikwa ari paairport, akanga otokroseswa border airport achida kukwidzwa kuti abiwe. Hameno kuti waizopinda sei uye waenda kunyika ipi. Mwana uyu ane mwedzi mumwe chete wokuberekwa, anonzi anga akatobiwa kune vamwe mai vanga vachangobva kumupona, vanyeperwa nevasikana vekubava vana ava kuti tipei tikubatirei mwana mupinde mutoilet. Vaenda nemwana ku1 month, vachibva vachidzoka mutoilet vakawana mwana adisappear. Tinodzokera zvakare pakuti veduwe kune operation iri kuitwa namabhambia emustriti ari kutora vana vevanhu achitengesa kwatisingazivi kuti kupi. Naizvozvo chengetedzai vana. Mudzimai uyu akaita rombo rakanaka nokuti mwana akakurumidza kuwanikwa paairport, vanhu ava vachibva vasungwa. Tichidzokera munzvimbo yeHarare, kune murume akazhakwa zvazvokuzhakwa zviya nemukadzi wake, achinge mushure mekunge achinzi aba mari yambuya amai vemukadzi akaenda kunomwa doro. Mukadzi anoti apinda mumba achitsvaga mari yake yaamai yanga abatiswa, unoona mari pasina, unotevera murume kubhawa, unozhaka zvazvokutinha murume kusvika murume akurwa bhurugwa. Tikaona magaro ose akasviba akanga ari panze achizvuzvurudzwa nemukadzi achirohwa akadhakwa.
Saka tiri kuti varume musabe mari dzevakadzi munorohwa navakadzi kunzo kuvakadzi vave magindakoria. Musi wa 29 September mwedzi uno muri kukurudzirwa vanhu vose vagari vekuJoburg nekuCosmo City kuti mukomana wokureba uyu chimira zvakwana chimira tazviwa Japraiser anenge ari kuCosmo City achiridza ikoko. Naizvozvo muri kukurudzirwa mose vagari vemuJoburg kuti tisangane titsigire mukomana wokureba tiri munzvimbo imwe chete yeCosmo City. Julius Kana chipopai chinozikamwa chiri pasocial media apa chinobuda chichiseka digiri ramai akusurira. Julia anobuda chitaura kuti tongoona vanhu vachingotamba, vanhu vachingopiwa madigiri vakaenda kuchikoro kupi, vanhu vaingotsigirawo, vamwe vaita sekutsigira, vamwe vachingodini handizivi, ende idigiri ravakapiwa handizivi kuti digiri iri nderipi ravakapiwa mai akusurira ava. Pane dzimwe nhau zvakare takangonzwa kuchinzi hanzi masoja ose vebato reuto veZimbabwe vakatoregwa zvombo zvokurwisa. Hatizivi hedu kuti ichokwadi kana kuti kunye pasi takaona zvakanyogwa nemapepa nhau pamastreet esocial media kuti vatoregwa zvombo. Tisingazivi kuti kutoregwa kwavo zvombo vatoregwa nekuda kwei, zvakare chichi kuda kuitika. Todzokera zvakare munzvimbo yeJoburg kunobatwa mbavha yechikadzi iri mukati mefleti mayakapinda. Mbavha iyi yakapinda mukati mefleti ichiti iri kuinda kunoba ichifunga kuti hamuna vanhu, asi gava rinodambura musungo, vanhu vobva vodzoka mbavha iyi iri nechemukati. Mbavha iyi anowanikwa ari mukadzi wechidiki ane makore 23 akanga aine nhumbu. Mukadzi uyu anowanikwa kuti ndiwe chizvagwa chekuZimbabwe achibva nechekuchorocho. Mukadzi uyu anokururiswa hembe dzese wechidiki uyu achirohwa achinzi buda wakashama uyende wapinda sei mukati memba ino, asi mukumurova vachimurova vakashama kudaro anoonekwa pakati penhengo dzake pakati pemakumbo pane chinhu chitema chaibuda. Madzimai aya anobvunzana kuti ko chitema chakarembera pakati pemakumbo ako icho chii? Iye anoramba achingoti chinhu chiripo. Madzimai aya anosvika pakuti tinoda kuona kuti chii chiri pakati pemakumbo ako. Vobva vapfeka bepa vodhonza chinhu changa chiri pakati pemakumbo ake chiya. Panowanikwa changa chiri pakati pemakumbo ake, panobuda plastiki rakanga riripo reblack richidonha pasi. Plastiki iri rinodonha rakazara makey emaflats akasiyana siyana. Zvino zvakavhundutsa vanhu ava vakati makey ese aya wamawanepi? Anotaona kuti hapasisina chokuviga zvinhu zvose zvabuda pachena. Unotanga kutaura kuti wakaenda kunoba pana security guard wemafleti aya akanochekesa makey. Mukadzi uyu akawanikwa aine makey efleti rose zvaro panzvimbo iyoyo, zvichireva kuti anga akaplana kuti achapinda achiba mafleti ese akasiyana siyana zuva nezuva. Naizvozvo tinodzokera zvakare tichitaura kuti veduwe zvinhu zvamunoita izvi kana zita robuda kunonzi maZimbabwe. Zivai zvatakafambira kunyika dzamuri. Siyanai nekuita zvinhu zvekuba nekuita macrime kunyika kusiri kwenyu. Kana anenge ada kuita crime, dzokera kumusha kwako unoita crime uriko nokuti uchakanganisira vamwe. Tobva ipapo tombopinda panyaya dze-entertainment industry. KuBeit Bridge kunobatwa murume nemukadzi vachiita lula vari pakati penjanji. Vakanga vakaisa matress yavo inove ine rukara rweblue vachiita lula zvokuti havana kuzozwa kuuya kwechitima chaiuya chichibva chasvika chikavadambura nepakati chikavagaya. Tinoona mifananidzo, ruoko rwakawira uko, garo riri uko, musoro wakawira uko. Tinokukurudzirai zvakare kuti kana mafunga kuita rura haikona kuitira panzvimbo dzamunoziva kuti dzine ngosi. Itiraiwo kune dzimwe nzvimbo dzamunoziva kuti dziri safe. Tobva ipapo topinda munhau dzedu dzakakosha. Nhau dzedu dzakakosha muzuva ranhasi, President E.D. Mnangagwa vakaita State of the Nation address. Vanobuda vachitiudza vatungamiriri vachange vachitungamirira
kumapato akasiyana-siyana mukati menyika yedu yeZimbabwe. Naizvozvo ndichakuudzai mamiriro akaita mapato ezvinhu zvemuZimbabwe kuti muzive kuti zviri kufamba sei. Vanotaura vachiti Minister of Finance vanodzosera vamusuri Ncube. Deputy Minister of Finance vanoisa vaDavid Kuda Mnangagwa. Defense Forces vanoisa Opa Muchinguri. Women's Affairs vanoisa Mrs. Monica Mutsvangwa. Foreign Affairs panopinda vaFrederick Shava. Home Affairs kunopinda vakazembe Kazembe. Information kunopinda vaJeffani Muswere. ICT kunopinda musikana uya wakanga achimboacta kustudio 263 makore aya Tatenda Mavetere. Skills Audit kunopinda vaProfessor Mavhima. Pa transport pane dzokufambisa dzemumigwagwa idzi vanoisa mazupuko street 50 cents panoiswa vaFelix Mona. The higher and tertiary education vanomirira zvikoro zvisina mvura, zvikoro zvisina education yakakwana uye zvinhu zviri kukanganiswa mukati mezvikoro panoiswa vaProfessor Amoni Murwira. Pa primary and secondary education panoiswa Mr. T Moyo. Public Service panoiswa vaJulai Moyo. Industry and Commerce Dr. Stembiso Nyoni. Energy panoiswa vemagetsi ava panoiswa vaEdgar Moyo. Zvaita kuti vanhu vakawanda vatitoda kuona kuti pa energy apa magetsi achanga ariko here, nokuti mubvunzo wakanga uri kutaura vanhu vari kutaura kuti before my elections vakanga vachinzi magetsi soon after my elections achaindi. Saka mubvunzo wedu unobvunza vana veZimbabwe kuti magetsi aveko here kunyika yeZimbabwe. National Housing tichireva kuti vanomirira kuti dzimba nemastenzi munhu wese akwanise kuwana pekugara uye maprice mastenzi ave reasonable uye ave available kumunhu wese vanonzi vaDaniel Garwe. Lands and Agriculture tichireva avo vanomirira zverenji nezvekurima vanonzi vaDr. Anxious Masuka. Vezve health uku kuzvipatara uku kuri kushota mapanado nemapain killer kunoiswa vaDr. Mombeshora. Veterans of Liberation hatizivi kuti Veterans of Liberation kuti ndo vakagwa hondo here kana kuti vaitungamirira vanhu vaigwa hondo kunoiswa vaChris Mutsvangwa. Youth Empowerment vanomirira zvemitambo yevanhu vechidiki kungave kumazimu dance hall kumabhora kupi kunoiswa vaTino Machakaire. Tourism and Hospitality panoiswa vaBarbara Brodzi. Tasvika pakupera kwenhau dzedu dzechishona. Toda kupinda munhau dzedu idzodzi takudziverenga nechiNdevere. Sadiki vayayalawo kuti igovernment yeZimbabwe iyavhele izoqoqosa iyenze into eziraiti eZimbabwe. Abantu baseZimbabwe abazaliwayo eZimbabwe balabo bahlala eSouth Africa bayangongoza bahamba ngama-street bayimba bahamba embassy. Vasvika embassy vahlabela bathi bafuna ukuthi igovernment ngayichinje. Umongameli waHichilema waseZambia waHichilema uyaphuma akhuluma ukuthi akafuni into yokuthi kuyenzwe izinto amagama amazita calling akayifuni leyo into leyo. Ukhona umuntu uyakhuluma izwi lekaNkulunkulu estradeni bathi uTalent Chivengwa uyaphuma ethi ama-politician ayamufuna bafuna ukukhuluma laye but yena uyayala akavumi. Uyasitshela ukuthi wasitshelile long time ago ukuthi vele eZimbabwe angeke kuyenzwe ama-elections azobe free and fair. So wasitshela kudala ukuthi abantu singahambi siyovota, thina izigogodza siyayala sithi hathiwi siyahamba siyovota. Uyasitshela ukuthi silalele izwi leNkulunkulu sizwe uMari vachitaura nesu. Egokwe
kulo umongameli bathi uchifu weje waphuma wathuka uCooksman lo mfana omufishane omncane wamuthuka wathi wena Cooksman buya lapha na eZimbabwe uzoyenza lezi zinto uziyenza eSouth Africa. Why kumele uziyenzele khona lapho eSouth Africa? Buya la uzoziyenzela lapha na eZimbabwe. Wagcina wamutshela ukuthi wena usilima usipukupuku. Sihamba siyangena sijampe iborder sithi le ePretoria. Ukhona umfazi bamuntshontshela umntwana ePretoria. Lo umfazi lo uyasitshela ukuthi kuyangena abanye abafazi bamutshela ukuthi bazomncedisa kune organization izoncedisa abantwana laba abantu bahluphekayo. So bayasithatha umntwana bahambe naye bayomubhalisa khona le bayamunikeza imali bathi wena hamba kunesibhedlela uyoma khona lapho esibhedlela sizokufonela after 3 hours sithi ubuye uzohamba usithatha into zomntwana. Lo mfazi wavuma wahamba wayale wayoma laphana labafazi labana bathatha umntwana babaleka. After 3 hours le nkazana iyafona isithi sengifuna umntwana ngizothatha ikudla kuphi abantu labana amasela ayamtshela ukuthi thina sesihambile vele kudala nomntwana umntwana lo angeke uze umbone. Ngemsombuluko ngosondo kune inkazana intombazana laphana echechi yamasowe kungene amasela amatsotsi afika amubiza ngegama lakhe wacheuka wabamudubula wafela khona lapho emasowe. Lapho abantu bayacabanga ukuthi laba abantu vele baphuma khona lapho ekhaya eZimbabwe yibo bayenza into ezimbi laphana eSouth Africa. Sisekhona laphana eSouth Africa airport amapolisa athole umntwana ule 1 month inyanga e1 ufuna ukubalekisa ukuthi ahambiswe ayothengiswa kunelinye ilizwe. So amapolisa babamba lo mfazi kade abambe umntwana wathi uyaphuma naye elizwe bamubamba bamubuza ukuthi lo mntwana umthole phi. Kwatholakala ukuthi lo mama wemntwana wathi uyangena etoilet waphathisa umntwana kunabanye abantu labana babaleka ngemntwana. So thina vele siyalitshela ukuthi cela ukuthi libheke abantwana lihlokomele abantwana benu vele because amasela akhona lapha ngaphandle ayantshontsha abantwana. Siyahamba siyabuyela eBarbecue lapho siphuma khona entutuza yantutuza eBulawayo. Isigqoko siyatutuza lapha eBulawayo. Ngesondo kade kudlalwa umdlalo webhola eDynamos ngeHighlanders. So umdlalo lawo wana awuhambanga kahle because iHighlanders bayayishaka iyashakwa ngeDynamos. So abafana beBulawayo bayacabanga ukuthi sizowashaka namhlanje lawa abapolisa bayathatha amathombo bathathele izinto zonke bagijimisa amapolisa laphana. Amapolisa ayagijima abaleka agete abhekile igate bathiza bahamba bathi ibona abafuna ukubulawa abantu baseBulawayo. So amapolisa ayabona vele ukuthi laphana into vele sesiyachinja kuyabheda bayafonela ibackup bathi ababuye bazobancedisa. Imoto enkulu ibheke yagcela amanzi iyabuya amanzi lababayo iyabuya vele ithi izotheli abantu ukuthi bathize abantu baseBulawayo bathi hayi thina asiyenzi lokho asithizi. Bayathatha amathombo bagijimisa leyo mota lenkulu leyana bayigijimisa udriver agcina ngasaboni ukuthi iroad ikuphi. Udriver uyazama ukuthi ariverse imoto aphume abaleke abantu uyagibela phezu kwemoto agibele phezu kwemoto imoto sigcine sesithi fototo esin3. Sihamba sibuyela khona le eHarare ikhona indoda yabethwa kakhulu nomufasi kuthiwa le indoda leyana yantshontsha imali yamamazala yahamba yayophuza imali eBhawa. Umfazi wabona ukuthi imali ayikho wahamba wayenda kuthatha indoda leyana wayibamba ngebhurukwa wayidonsa le indoda wayithina too much wayijaka wayithina wamubetha too much waze kwabonakala imbumbulu zakhe ngaphandle eziblack. Ngeyi 29 September
siyakhuluma ukuthi umuntu nomuntu wonke bayacela ukuthi sihambe siye eCosmo City siyosupporta lo mfana omudelele lo sokukwanele sikuzwile bathi sihambe khona lapho siyosupporta lo mfana uzoba khona lapha eSouth Africa ahlabela. Inye iPopeye bayibiza ukuthi uJulia Basikana uyaphuma vele ehleka too much degree yanikezwa uma Futura kufazi uma waseZimbabwe uma akusurira wanikezwa degree ngendota yakhe, so uJulia uyaphuma ehleka too much ephuma nemisodzi. Asizazi ukuthi lezi izinto iqiniso uramanga kuthiwa hama soja waseZimbabwe izinto zabo leziyana ebasebenzisa ukudubula abantu kuthiwa sithathwe ngegovernment. Asazi ukuthi iqiniso o hayi iqiniso. eBeit Bridge kuyatholakala indoda nomfazi bayenzi phezu komunye ugibele phezu komunye bayi2 bakhona laphana esporo lapho kuhamba khona isitimela baya busy bayenza phezu komunye umunye phezu komunye bayenza ilula isitimela siyeza laphana bangasiboni siyabagibela phezulu naso isitima sabagibela phezulu bagcina baphisi iraho balithola le isandla siwila le. Laphana Joburg kwatholakala lenye intombazana kade ifuna ukuntshontsha imizi yabantu bayangena emuzini yabantu le inkazana leyana icabanga ukuthi vele akula muntu uzobuya kanti abanikazi baseduze. Abanikazi bayabuya bangene laphana eflat bathola ukuthi kune umuntu bangamazi bambuza ukuthi ubani wena ufike njani la le intombazana iyathenga umuromo. Lokho bamuthatha bamukhipha impahla zonke kade agcokileyo bathi phuma angagcokanga. Esiphuma laphana bayathola ukuthi phakathi kwemakumbu akhe kule plastic eblack ikhona lapha phakathi. Bayambuza yini lesisule sesimunyama siphuma iphakathi kwenyawo zakho. Bayabona le into yemunyama bayafuna ukubona kahle ukuthi yini le into le bayagcoka iplastic ezandleni bahamba bayodonza lesi sinto sesiblack kuyaphuma iplastic igcwele izikhiya. Bayamangala bazibuza ukuthi ikhiya lezi ziphumaphi ende usitathephi. Bayamubetha bamuthi akhulume ukuthi usitathephi wagcina sekwathi wathathile lezi izikhiye wasintshontsha kugadi wasegethini. Le inkazana kade iphethe hamakhi wonke waseflat. So thina siyalitshela ukuthi sicela ukuthi lihlokomele amakhi abantu abantu ulingangenisa abantu bengabangaziyo emizini yenu because amasela ayahamba ende hemankazana abafazi bayalintshonshela. Sesiphuma lapho sikhuluma indaba saka president. I'm sure ngilitshelile ukuthi kwakhethwa ubani kuthi bangene eparliament. Amagama vele niwasile laphana masicala. Ilo lezi siyavala indaba zethu zebusuku namhlanje sithi sizolibona kusasa futhi libe khona. Siyabonga.